madoka chele mabuja atauya anonhadzo manhoko dzozuva ro19 mwedzi uno waGumiguru. Wamunangagwa nyasi wasangana nomudzimai anonzi Alena Dohan anobva kuBelarus auya rakamirira bazi ropasi rese ronyika roUnited Nations rikuuya kuoringa kuti zviri kumbotekaira sei zvezvirango zvoupfumi. Wagoreketa iwo kuti waita musangano uyu asi mudzimai uyu achirimo munyika kwemazuva anokwana 10. Wamwe wagoti anofanira kuti aringewo pokare nokungwawo zvinoreketewa nevamwewo wasiriwo ZANU-PF kana wari muhurumende. Ticharamba takaringa kuti anozvikona chere kana kuti achaita heno mabi angu tinenge takandoringa. Kumataro dzimhosva idi nyasi kwatakanhwapo kare farai jere. Hurumende yedu inoramba ichindoita zvibodzizvo nyasi pokare yanzi kwayaribe mhosva nokuti akaita zvokunyepera kuti agounza mamita wamagetsi akaita zvisirizvo zvaanga anzi agoita. Ipapa tatosaya kuti kokonai dare riri ragoreketa kuti aribe mhosva sei iye akaita manyepero akadari. Hurumende inoburikidza nokambani yozesa zvakajiwa mari inoita mamirioni 3 anochidimbu. Zvinotorwadza izvi mabi angu. Tinangwarira kuti zvarinandotanda chero nguva nyasi kuHarare kwai nhandare yendege yange iri kusiri kumharika nondege nokuda kwozviri kuitika zvomamiriro kunze. Kana kunzeku kwakaita kunyangarirwa kunotadzisa ndege kuti dzimhare zvakanaka zvizvino. Heno mabi angu kuti manhadziri chere zharasvikari. Murayiridzi womasvomho tagokunyepai kuti agoita kubamura mumwe mufana waanga ari pachikoro pabodzipo kwai apuwa maawa anosvika 600 okuita basa ribe mubhadharo. Kwai ipapa atopodza anzi mujere asi agonzi makore 3 anga apuwa okugara mujere kwai amboisiwa parutivi kana akareka kugoita zvibodzizvo mumakore 5 idi apona noburiro tsono chairo. Kuno chidiki wanosvika wanomwe webato reMDC Alliance wakasungiwa pakupera svondo wakaita mazuva 2 wari mujere. Kwai mhosva yawo njokupfekera masikipa akanzi ngaapinda ache mukomana pabodzipo nomamwe akanzi register to vote for change. Unosaya kuti mhosva yacho yenge iri yei nokuti wakanga wari kupinda munharaunda uchitungwiza wari kukurudzira vanhu kuti vaende kovhota konyoresa kuvhota. Nyasi Sidney Gata agoburika ari kureketa kuti wakuru wehurumende vanotekaidza nezvomari wari kurarisisa kambani yozesa kwai wari kugotadza kuti wabvume kuti wachagobhadhara mari kumakambani ari kunadzira magetsi achinadzira ari ega asiri zesa. Heno mabi angu kuti zvichamira sei zvakadari izvi ticharamba hedu takandoringa kuti zvinenge zviri kuita sei. Nyika yedu yeZimbabwe ichataikiwa nemari yakati kuti kureketa kuno nokuda kwezviri kuitika pazambuko ropaBeitbridge. Kwai ipapa kambani yagonzi iri kuwaka zambuko riri patsva iri kutodedzera mari yakapetiwa kairi kudarika mari iri kudedzerwa kukazungura. Ipapa zvakadarozvo pokare kwabva kwaita magonyeti ari kuramba kupera nokuti wari kutadza kubvuma kuti watambirirewo mari inotekaidziwa nevanhu vesewa. Ipapa pokare mari yawo kwai wakagobvumiwa kuti mari yawo wareke kugoichengeta muno munyika asi waise kwavanoda hawo kunze kwenyika. Iri mabi angu tinoramba takandobiwa. Izvi ndo zvinofanira kuchinjiwa kana pakachinja hurumende izvi. Iyo hurumende yagoreketa iyo kuti yaakunadzira matare akamirira basi kutonga nyaya dzevanhu vanenge vabatiwa vachitengesa mari yokunze zvisiri pamutemo. Heno mabi angu kuti zvichamira mushechere asi tiri kundoona kundori kusimbirira mhopo iri pamusana iro ziso rinombonje zvakaimbiwa naMutukudzi. Ipapa nhau iyi tiri kuona iri kubenhuka pokare asi ndoko kutanga ichindoitika yokuti wanoda kusimbirira vanhu vari kuzviitirawo zvokutsvaga kurarama.
tiri ngedu dzomutambo kwai chikwata choCaps United chiri mumanyongori kureketa kuno nokuda kwokubuditsiwa kwachagoita muchibuku Super Cup. Zviri kutorwadza kuti pari bagoziva kuti wachaita sei, asi kwai zvinhu zviribe kumira zvisvinu ikweyo. Apawo Zimbabwe yabva yaita zvokunyadzisa chaizvo kwai mutambo uchatambiwa neEthiopia kunhandare yeNational Sports. Ndio mutambo unenge uri kupedzesera kutambirwa munhandaremo kusvikira wachinja zvinhu zvese zvawakagonzi wachinje. Wakagonzi wachinje zvokugarira pabodzipono, nzvimbo dzokuenda vanhu kutoireti pabodzipono, zvimwe zvakawanda kuti nhandare iyi iite zvisvinu. Heno kuti tinenge takutambirepi mitambo yedu, asi zvakatooma. Ipapo pokare zvava zvabuditsa pachena kuti zvakureketiwa naCast Coventry kuti pari kuitiwa basa rokunadzirisa mutambo nhandare iyi kuti iitire mutambo yakanaka, anga andori manyepo egani idi zvakatooma. Tiri ngedu dziri kuitika ipo pasi rese. Wanoringanozvo mishonga yekurapa vanhu muSouth Africa waramba kuti mushonga weSputnik V wokuRussia usenzesiwe munyikamo. Wazhinji wachatotsvomwa chaiko, tichagoringa edu zvinenge zviri kuitika. kuEswatini kwai hurumende ikweyo kubudikidza namambo wayo wapfika zvikoro zvese pabodzipono makombi nomabhazi anotakura vanhu ruzhinji. Izvi vari kuitira kuti wapwere wari kutungamira zvokuratidzira kuti munyikamo wamboite kudipfama. Heno kuti wachazvikona chere kana kuti zvichange zvakadini, chedu kuramba takaringa tichigokunyepai, asi tinenge tichinoda kukwena mhuno kuti dai wakona kuzviita kuhurumende yowana mambo iyi imbosudurukawo. kuMozambique kwai kuri kutoendesiwa mamiriyoni matanhatu anozviuru 400 zvomadhora okuAmerica kuti waite basa rokuchinja zvawanoita kusenzesa kuti wareke kugoisa mhepo yakashata wachiibuditsa. Tiri kuzvikudza izvi, tiri kuzvitenda, tiri kuderera zvaenderera mberi. kuCape Verde kwaitiwawo sarudzo nozuro uno dzokusarudza mutungamiri wenyika mutsva. Anga aripo ari kurekera basa nokuda kwomutemo wenyika imomo unomuita kuti amire kusenza kana ambotonga kairi. Toramba tichizvikudza izvi, tichagokunyepai kuti mbani anenge akunda. Akambotungamira America masoja anonzi General Colin Powell kwai apfa. Apanga akabayiwa kamushonga kodziwa mupengo, asi iro dziwa mupengo ndiro ramugwarasha. Toti ache azorore murugare. Ari kuzikanwa nevazhinji nokuda kwokupita kwache kuti nyika iyi iende kopinda hondo noIraq. Apawo kuFrance kwai hurumende ikweyo iri kutonetseka kuti kohokonai mapurisa ari kuita basa rokuvhima vanhu vekuAlgeria. Heno kuti zviri kumbotekaira sei, asi mutungamiri ikweyo azviramba akati zvisvinuba izvi. Idi dai watorezvirekawo nekuti kunyangwe nana Zidane wavanodada nawo kuAlgeria kokareko. Tiri ipapo zvedu togumira pano nyasi. Ndini wenyu MhanduWe WeNhau.